Right. Azvina kumira mushe. Team UK yajamuka. Zimbabweans in UK to stage embassy protest over ED extension. Term extension. Pakaipa. Kana ndakambosangana nevanhu vandakaona vanodziya musoro timu rangu ripa diaspora kutange kunyanya pa UK apa. Ayayayaya. Ito chita kutorohwa pachitotaura kana nechirungu nechichi. Wamboona tana kamboona nigiri nechirungu ichitwa nemazimba. Panenge pachipisa. Now, without wasting much of your time, geza tingopinda mnenyaya yacho. Zimbabweans living in the United Kingdom will gather outside Zimbabwe House on the Strand in central London on Saturday, Independence Day, to protest the constitutional Zimbabwe Amendment number 3 bill demanding the President Mnangagwa's government submit any constitutional changes to a national referendum. The demonstration, organized by Citizens Protest Movement, a coalition of UK-based Zimbabwean community organizations, will begin at 12 p.m. outside the embassy, which serves as Zimbabwe's diplomatic mission in Britain. Protesters are opposing provisions in the bill that would strip citizens of the right to directly elect the president, transferring that power to parliament, extend presidential and parliamentary terms from 5 to 7 years, effectively pushing the next election from 2028 to 2030, return voter registration form in the Zimbabwe Electoral Commission to the Registrar's General Office, reversing a key reform of the 2013 Constitution, and expand presidential control over judicial appointments in the Senate. For Zimbabweans living in the diaspora, the removal of direct presidential elections carries a particular sting. It would render the long-promised but still unimplemented diaspora vote effectively meaningless. Makomborero Ruzivishe, diaspora spokesperson for the Constitutional Defenders Forum, one of the coalition members, said Parliament would not be trusted with the power to elect a president. The plot to strip Zimbabweans of the right to vote for the president directly and to hand that power to legislators who, as we have seen in the current parliament, are susceptible to bribery and manipulation in an attack on the democratic will of every Zimbabwean. He said, "We will not stand by while the fundamental rights of our people are traded away behind closed doors." Chennai Matamburuse, spokesperson for Zim for All Foundation, said the bill was compounding the failures of the last election rather than addressing them. Instead of addressing the challenges exposed in the last election, this bill is entrenching them, further weakening accountability, limiting citizens' participation, and concentrating power in the hands of the president, she said. Organizers says the choice of Independence Day, marking 46 years since Zimbabwe has gained freedom in 1980, was deliberate, calling it a statement that was freedoms enshrined in the 2013 Constitution must not be surrendered to executive outrage. Critics have also raised the legitimacy of Parliament being asked to pass the amendment, pointing to the mass removal of Citizen Coalition for Change MPs by self-styled CCC Secretary General Sengezo Chabangu, backed by the state institutions, which they argue means the legislature no longer genuinely reflects the electorate view. Pakashata saka ndo zvimwe zvinhu zviri kutaurwa neteam diaspora, and those are the reasons dzimwe dzavari kusumuka vachizodziya musoro nadzo idzodzo. I understand kuti vanhu vazhinji vanokwanisa kuiona nepamwe nyaya iyoyi, ndoziva kuti vanhu vanonga kuti imi koskiri riri kutaurika apa nderipiri, zvinhu zvikuitika apa ndezvipizvi. Zvakawanda a lot zvinokwanisa kungoitika, zvakawanda a lot zvinokwanisa kunge zvichingotora nzvimbo, and team diaspora havasi vanhu vekupengera, and vanhu vekuti vanenge vachitonyatsa kuunderstanda one by one. It's now different from munhu wozvake ari kungoti ndiri kubvumirana nezvinhu zviri kutaurwa izvozvo asiri kunyatsa kuunderstanda.
and these people vane ma reasons avo because vane zvimwe zvavaitoshuvira kuti zvinge zvichitoitikawo but zvakatotadza kuitika. If you guys still remember vaitoda kutoti hanzi paitika inhingirikini in diaspora zvoitwa nedzimwe nyika dzokuti unokwanisa kungovhota uri kwauri ikoko zvinhu zvinechese zvichizodzokera zvichiendeswa kunhingirikini but zvakatotadzika zvinhu izvozvo and these people they were willing kuti vakwanise kunge vachiita izvozvo but zvakakanganisika. Saka unoona kuti kune vamwe zvakaitova discourage because munhu anozotanga kucalculate kuti okay saka ndichakwira ndege ndombodzokera uko kuti ndingoenda kunocasta just one vote for MP, councillor and president. So vanhu vanongoti skill roro haritese hariite zvakarambwa handiti but kuside kwavo manje vakuchijamukawo manje kuti ayo imi mauda kuitawo zvenyuwo manje because zvedu zvetaidawo zvakarambawo zvenyu ndo zvakuda kubvumwa. Unozoti nyaya yacho haingopere mushe ndo nyaya dziripo dziri kunetsa izvezvi. So ndichakupai an update and I will try to conduct those guys in the UK ndichinzwa kuti zvinhu zvacho zvapapi guys because I know a lot of people in the UK kuti vanenge vachidzifambirawo futi nyaya dzacho chaizvo vanonyatsodziya musoro vacho. Saka ndichanyatso taura navo tonzwa kuti zvinhu zvavo zvakamira sei, nyaya yacho iri papi ende zvinhu zvavo zvacho zvazobudirira here zvavanenge vari kuronga. Obviously kuside kwavo hapana chinovamisa vakatoti let's do this vanenge vada kutanga kuita like what was about to happen last year and people were trying to stage some of the demonstrations here in SA but zvakazongoendwa hazvo nepamwe kuti unongozviziva zvinotemesa musoro zvinhu izvi unongozonzi muda kuita sei vakatoti toda kutanga takadai so vamwe vacho vaingotaurwa as a movement yekuti munhu anenge achingopusha for something andozvona. But thank you so much muri Zimbabwe. I don't want to waste much of your time tichiramba tichingocontinue because otherwise no tospenda another day tiri panapa. I will be back kana tichinge ndanzwa another update but for now before I disappear genza ndishandise mukana kuzivisa every Zimbabwean wese zvake ari kudawo kuregisterwa company in South Africa nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit. Bata company inonzi Education Research ndo ine flyer kubuda pa screen. Contact them vanokubatsirai vari kwavari ikoko muri kwamuri. Iwo kana uchiziva kuti uri kuda even if you are outside South Africa unokwanisa kuuya mu South Africa uitirwa mates dzacho kana kuti unoita skillful as long as passport yako ikwanisa kuricha ku South Africa woita zvinhu zvako motaurirana but zvese process yese unotaura Education Research vanokudza zvekuita mafambisirwo azvo ngekuti ivo ikambani yekuti yagara mubasa iri kuita zvinhu izvi iri kubatsira maZimbabweans akasiyana siyana kuregister makambani nekuvhura maFNB business accounts vanokuitirai. So contact them, number ndodzo ndasiya pa screen mogara mataura nawo ndisinganyanyopedza nguva yenyu.